mkomana uyu iwe mkomana iwe mangwana ugoya ugotisira kamalaitsi edu pamusoro apa handiwaiti unogona kuita handiwaiti panongoda ladha malaitsi edu aya guys hawana maona vachamuona mangwana saka malaitsi edu aya guys ndazorohwa neflue yo guys ndazora ndakadarwadzo azvivhoisi rangu raenda flue yekuvhuranda yazondirova saka tachifunga kuti chakasira kubika saka panombobuda mvura apa payaenda vana ava ndo vazodini vazoenda tachifunga kuti by 5 tiye tapedza kubika saka nhasi manheru ano azvazoramba because mvura ndo yanetsa kunotinetsa matepi vanawo maybe zvine matimetable I don't know how it works here because chibhorani chavo chakafa tepi yavo inenge iri kuenda mvura saka ndonga because patachibika beans dzedu toda it's my first time actually kudya makaroni nebeans asina mbozviita saka todaona kuti zvoita sei but it's a little bit late weight yacho inoluzika sei apa Flue yakandambofunga kusvika ndichivata saka pingo ndamuti unogona here kubika mazuna emakaroni ayo pingo hatina natso zozwa kuti anobikwa sei taura ndikanovata futi uyu anonzani mukomana panapa nefati haumubati inefati ndambumza nefati zvachaita undobika wakanditarira tigodla bose haudi utsvaka huni isu taenda mudondo kuda ndokwandanotora Flue mudondo imomo handichazivi izvo ndaswera ndakafizuka kazora ndavata manje nekuda kweflue namozviona manje saka panapa bhinzi ratambobika masikati dzaramba kuibva tikadzibura because mvura papasina unfortunately ini kuti ndisenge mvura dai yanga isina kundipa problem nikikini icho chimota chachiya ndaikwanisa kubatsira vana ava nekutenga kana 2 kana 3 mabhaketi emvura kuti vazvireruke but manje handikwanisa zvatatoita mangwana makuseni ndoenda nawo kumvura tobatsirana because isi toda kugeza ivo nda kugeza kuti ndinogeza tichatoita zvehafu hafu munhu wese tini takatadla katapedza kudla toona kuti mvura yacho yasara ndeipi kana yasara yacho manje tochisheyana kugeza tose tipamusha toda kugeza samangwana makuseni tichamboona toita sei imboenda apa pamakati kubika makaroni saka apa ndikuma yo gavi zvimwe maresipi mazhinji guys andinobika ini ndemubrain mangu andimozviona zvandinofunga kuti ndo zvinofanira kubuda zviri ndo zvandinoita saka apa dai ndandirimwe munhu ndainanovatari kuti munhu even musoro wangu unondigwadza hamozviona uya apa tioni inini manje ndinowanzoti hangu ini anomaona vheneka chaiko ukatoa sekuti this starch iyi handi ndakakudzai kuti apa hamozviona iyi handisi kuita macooking tutorials vanhu vamwari yo vanhu vangatozoti shorona kuita macooking tutorial handizvo saka zvakadaika ndiye ndichiona sekuti starch yakawandisa isu pane mamusha takawanda vana nefat hatizoti vanoguta nechii zviri kubuda here mumakaroni edu vanomuona makaroni aya ndo hatina waya pane chinhu chikunyanya kureflecta chii laitisa uyu idzokesa kumashure lako laitisa kumbicha nayo pingo ramba ukaisa iwe isa kuri handimozviona right saka ini ndinofila sekuti that's why I don't like makaroni rice ramunoti parboiled nemaspaghetti izvi hamozviona handisi kusvora izvi there's always a solution izvi ndeanoona iyi ndechifila sekuti starch iyoika ndo inondimonya mudumbu ini ndinozosuka manje saka apa ini ndinoramba ndichimadi ipapa imi muri kuzviona naluva zvobikwa sei ndoramba chimadai ndichimaita stay kusvikaita sei aibva ndomasuka unfortunately hatina hedu chiya zvimasefi zvazvo kuti aibva here
kubhinzi ngatiwe ikoko maguru avapo maguru anofamba tsotso dzedu tsotso dzekwa anonzani nefad ndiwe uri koko hako uri kutotekomenda nyerera awoti imahuniwe nai itonyarira zvako uri koko dai watovata mujira hatina huni isu pano tatambura iwe uchigona kutsvaga huni unozviona nefati unotori dambudzo zvokwadi nyika yezimbabwe kuromba baru vatu nefati here vasikana indatambura ini vana vezimbabwe nanefati apa ipapa takutanga kupakura andoya achiti harasa unasitachienda chirai hanzi kudiko nayo nefati zvanga zvikomenda takusiyira sadza unototaurisa kudai toda imwe mvura dira dzimwe kapu ndokuti tigute vanhu 2 kapu bhinzi dzaifa idzi bhinzi idzi ndodzimwe idira futi imwe kapu ndodzimwe dzatikapuwa dziya nemushemariya nemubheji bridge idzi uyu ndakasangana naye inini handiti dzotsemukira kuda kuti dzikuoneka kutsembukira kukura dzakuita mani ndo last mvura yangu ndodziprepare ndikavati waprepare na luva ndingamubvunza kuti unobika sebhizi luva ndavure ndinodzisa mupoto ndakatira mvura ndatipa wadi ndatipa hanzi kudi ndiudze muvharo ndatipa dzotoibva wodzika sei vangandipe saka iwo sati nyaudza nefati ndetori nechigumbu newe right idzi kana dziri bhinzi kashi tata munyama mashalotsi dzonaka nemashalotsi manje tazoita imusira mota unotsvaka mashalotsi kunamedzera bhinzi inonaka neshalotsi farai apa kuti handinoona sitachena nchareva iya dzikisa honi honai maona sitachena nchareva iyayo ichi chipunu ichi ndakabva nacho kumba kwangu kaisi panapa ndakauya ndakane madhishi mapanga zvipunu madhishi ekushandisa mumba asi kana ndotoenda ndichatomatori ndongosiya ndotovasiyira sitachena nchakudza iyai ndo only thing chandakavengera kudya zvinhu izvi zvinonaka asi handisi kusvora andizvigona kupota nemukwasi gona ibva mana ada kuburwa bhaketi akutipe bhaketi isina chunhu chichitanga masuka aibva akuda kusukwa nomanje onomozviona ndosaka ndatozoti ndikavata manje ngango ndichihwa Flue kudai ka hazvibatsiri tariraone supu riya iri istachi yogai namozviona iyo tamukaka saka ndida kumasuka ibhenzi zichipa kudai ndakumirira bhaketi ino ndosukira pai madzima nemadhishi naiwe mukomana hanzi uya nelight uyu musikana anonza nije ambi ari kungosukudza ndi izvoda kuburwa izvi iyo mukomana wandiburirwa apa burari ndepasi apa huni dzatatsvaka ndongwa dzinonhuwa udzi naiwe saka nefati hauna mbonditi maswera sei chiita maswera sei ita kuti madekwani ini ndiri kubikira sauni murosi sei sorry
ko huni uchatitsvagira rini? Huni ndandoendotsvaga ngoro yakapocha. Oh. Kupi? Uko. Rini? Nasi. Huni dzekupano here kana kuti dzekupisa zvichina? Dzapana. Because ndatambura. Taraone huni idzo, taraenda apa pahuni dzedu. Mangwana dzedzaperedzwa. Ungoona nefatika. Ndinomuyana dzemangwana. Ukasava nehuni, iwe nefati tiri kubika iwa hudli. Anozviwa. Because ini ndotorwara izvo zvino kutsvaka huni. Toda kudzivirirwa nenyoka uko. Anozviona manje. Itsvaka soso. Indosukira paizvo. Andausukwa mazuna. Ndiani ekira. Ko bhaketi tora bhaketi remota.